for tuning into Zim Newsbeat TV. Vakomana vangu vanditsanangurira kuti makazotozoita zvekuhaya mota kuti muende munotora zvinhu zvamakaudzwa natateguru kuti munofanira kuzvitora zvive pano pamatare. Makafamba zvakanaka here? Ndakazotuma Maria uyu naPauro ndivakazoenda isu takazosara Zvakanaka. Maria udakotama wenu? Maria naPauro makafamba zvakanaka? Takafamba zvakanaka. Apa sina marazani tembo kufuna kuti ubwere padeja poite gwada kutuze ndoichita namankwara ako zvense ufungure kuti angana zvinoda. Saka hatidi kuita zvinopedza nguva. Iwewe takataura newe kuti uende unotora zvirongo zvako uye nazvo. Saka tinoda kuti usimuke kana ukauya nazvo upfugama pachena wotitaridza zvirongo zvako wotitsanangudzira zvawaiita nezvirongo izvozvo. Aitira ngogwa. Vakuna hama dzako. Ndizatomutizawo. Yabona bwana zvaiko. Marongo chaiyo. Waita da mwangofungura basi. Hanzi waita sei? Waingovhura zvaigara musaga yemumwere. Waita sei? Aiwa zvazvisingagara Echita musaga. uchitsanangura uchitaura. Zvazvisingagara musaga. Musaga ndazviisa pandabata kuti ndoina zvekuno kuno ndakapiwa mushonga nasekuru ndishandise nokwanise kuzvitakura. Muchihari umu ndo mandaisa mushonga wandaichera mwedzi mitatu kana yapera. Wandaisa umu wangorogesa baba wangu kana arwara kana kutongoisira vakomana vamo chikafu tangodzungaira so waigara umu ndo wandaigesa baba. Chii chiri pasaidi pachirongo chaiyo chicho? Izvi ndakangozvisirawo zvakangodai seunamai zvimadumo zvingori papa. Ina matumwa pomwe. Ichi futi ichi chine 2. Kwezvo mukati njani? Kozvii zviri mukati? Wangori mushonga wekuisa muporridge. Uwo ndo wandainyika mvura yekugeza. Rababa kana arwara. Saka kune kuri kuvarapa. Epidano kuchipitari. Vanga usingaendi kuchipatara. Vakomana akatotenda bakukirinira tovarambidzira musamboenda navo kuchipatara ndovarapa inini. Nokuti amai anga akasiyandudza mushonga. Koumanyana. Mumwe wacho mune chii? Umu ndo mune mushonga imwe yacho. Yandaingocherawo ichingogarawo mumu. Inini ndikadawo kunogezawo inini. Kana kunoisirawo hama dzemurume wangu chikafu kana dzapa kuti dzidzungaire dzirege kunyatsa kuona kuti chii chenchiitika pana noti hama yaone chiitonga. Kuna vantu vakunetsewa munyika mutoita sei? Hanzi munyika mune vanhu vari kunetseka mutoita sei? Vatandise vadzungai. Munyika mune vanhu vari kunetseka nekutsvagawo mushonga inoda kudzungaidza vanhu.
Varume kunetsa kama. Varume vari kuda pana wakadzi vanoda kupota vachitongawo varume vavo vakawanda munyika umo. Unokwanisa here kuvabatsira kuti vapa mushonga wokuti varume vavo vadzungaire vagone kurarama vachivatonga? Aiwa de wakauya kumashure ko. Ndisana mboya kunoona hanzvadzi dzangu ndichibatiwa kunoko. Ndi ndakapota ndichivapa. Saka pandabata hanzvadzi yangu apa ndichatora ndada kutosiya. Ndosaka ndakazongokumbirawo kuna sekuru ndipewo mushonga ndinokwanisa kuti ase kuzvitakura ndichiuya nazvo kuno. Saka pandada kutosiya ndichatora. Kwaba kudikitira chi? Uri kudikitira chiko? Ko zvinhu zvangu zvakutoenda kandinozotorarama sei. Ndinoda kutokumbirawo kuna sekuru kuti pamwe zvinogona kuzongondidzokera sekuru azongondipawo mushonga kuti ndizongogeza zvirege kuzondiwira nekuti ngatouya kuzvisiya kakuzozvisara ndekuna sekuru. Ko zvinhu zvatikona zvine zvohosho zvichizvi? Izvi. Aiwa hosho dzangu dzanditoridzaridza zvangu 3 months dzikangokwana kuti manheru paenda akura anomboridzaridza kuti ndinyatso kurotesa mushimusho kune ngune mushonga ndinoita nokuchera. Mishonga waichera waichera miti yerudzi? Miti ndakangosiyana siyana so. Waitotandara vantu? Zvokuti waitorapa vanhu? Handizvozvo zvokungodaro kwete zvokuti zvokutozikana kana kuti unongosina mapepa zvokungobira so. Paulos. Paulo. Uyo mkuru. Mike sekuru. Mike ndio Paulos mkuru baba. Ndizvo ndiripo. Chikalango chako chawaisambira chabwera usasabe waona. Chirombo chako chawaigezeswa mushonga chauya chinhasi ndo chiparadza uchazogezeswa papi? Baba meni nditozviti beta chiende noti pamwedzi mungwa ndo chaikonzeresa zvirwere noti nasingashoti kuhara. Asaka ndigezesa mushonga iwowo ndaibva ndapora. Mani pamwe chikaenda chirwere chobva chaendawo hachizohakira maningi. Hapana zvanengaite nonga ndakuenda kukiriniki sekuru. Ava tofuna kuti uzasanzisiwa. Iko toda kuti uzorusiswa mangwana naika? Sekuru. Apa daya makaponda zvinde izvi. Chekutanga tiyatanga taparadza zvirongo izvi nemhiko dzacho dzemishonga yezvirongo izvi. Mangwana uzorusiswa. Robert unaita kutaura kuti kana ndaparadza zvinde. Robert une chimwe chekutaura izvi zvisati zvaparadza? Nasandinezi. Pazvirongo. Ucha unokutela kwako. Saka ini ndinacho chekutaura ini sekuru. Muzukuru uyu takazwa kuti aiti kupera kwemwedzi 3 anochera mushonga achiisa. Saka uyu mushonga wataona uyu, saka muzukuru nezuro akataura kuti pani tinozoenda kuisa mushonga wandinenge ndikaisa mwedzi wakapera the past 3 months ndinowana usisipo handiti. Saka uyu wanga usati wadisappear, wanga usati wanyangarika. Wanga usati asimu wacho wakacheka kumashure kanizito mozero wakafamba sei. Noti apa dzimwe 3 months sakwana ndinochera. Saka ipapo ndipanda ndine mubvunzo. Sekuru, amene ko umwe waidzo kunyangarika wewe uri kupi? Hauzosara uchikanganisa mhuri heredzi. Apa ripo tikakonza takonza. Saka wainzi kunyangarika wewe waenda kupi? Ufiti. Ndo roi. Zvino rwanyangarika ndo wairwarisa waipa zvirwere ava. Kuti vatadze kuita ana baba mumudziyo. Ndo waifamba wakafudzara basi. Rani mazvinzwisisa vakomana. Hanzi mumwe mushonga waizoona wanyangarika muchirongo wewe. Ndo waibuda uchiuya kuzokanganisa imimi kuti musave varume chaivo mukati medzimba. Mazvinzwa? Svenza sekuru. Waipereka chiukere kwandiri wowo ukasanganika kuwayo kwandiri manyikachi ndakurapiwa ndopora. Ndaita akadira ukaita ukaenda kuwana vanguku wauya kwandiri ndazowara muchirwere. Saka apa ndoda sekuru ita ipawa rinyura muinani. Saka uyu wanga usati waenda kuti utange kubata basa kukanganisa vakomana vanokurwarisa baba wanga. Saka baba mairwara panguva yakadii? Maiti makarwara sanhasi morapiwa kamupora maizorwara kuti kwapera. Ndaitenda kanati masondo mairi chihwara chiwa chinditsava chindigezeka chinditsava pamwe ndobva wazoti zvapera. Apa tunoitiswa zvega Zvakanaka. ndokona upfumo dzinhu dzake apondeka pansi papo. Zvakanaka. Iwewo Maria ndapiwa tsvimbo yasekuri. Hanzi ndipume marongo ako ane tsvimbo yasekuru. Ndikaipuma marongo aya katatu uputsa wega marongo. Manje sekuru marongo anoputsira muno mudare medu zvimishonga zvikarasikira muno madhoita. Nemachira itoenda kutozashandisa muno yaza. Bara chipuma muchoka banda akapanya manzi. Shuwa sekuru maita basa. Ndapuma katatu. Hanzi nasekuru kusvika ndapuma katatu ini ndaramba kuti zviputsirwe muno matari pamachira ematari
yanozosara svibiswa nemishonga yako Maria. Saka zvatapuma nasekuru mutakura maenda panze unopwanyira panze apo zvinhu zvako. Uchemera arabazi vambira pang'ono kana kuratidza 2 minutes basi yakipwanya zvinhu zvakachionekana zvinhu zvake achiti bye bye ndapata nchito masiku yakwana chibwerera wasara mana zvakanaka. Zvatapuma marongo yakwanzi nasekuru uchasimudza toenda panze. Kana tasvika panze magonyambira vachambokuridzira mbira. Panguva vachakuridzira mbira ukapfugama nezvirongo zvako unenge uchitaura uchionekana nezvirongo zvako. Mabasa ese andikasirwa naamai vangu Maria andanga ndichishanda nezvirongo izvi anova mabasa ekurwarisa hanzvadzi dzangu nekuparadza hanzvadzi dzangu nekurwarisa baba vangu zvese handichazvidii handichazvida paropa rangu. Tateguru tasvunga zviparara zvachose mundigadzire deliverance zvisasare zvichizomuka zvekare ndakuda kurarama zvakanaka. Handiri kunzwisa tateguru vana gonyambira vachiridza mbira ndinenge ndiripo ipapo. Kana wapedza kutaura tozokuudza upwanya zvinhu zvako. Kana wapedza upwanya zvinhu zvako tateguru apedza upwanya anozodzoka muno mudare. Munodzoka kwesara kupaswa mankwara mangu racheni. Zvakanaka. Kana mapwanya zvinhu zvenyu izvi tokuudzai zvoiswa muchotoko zvopiswa. Imimi mumbotora zororo kuseri kusvika mangwana kuseri mozopiwa mishonga yenyu yekusunungura. Chinenge chasara kusunungura vakomana newe Maria ugezwa chishave changa chikagadzwa pazita rako neparopa rako chipere moenda kumba monotanga upenyu hutsva. Naika zvakanaka. Simudza marongo ako tibude baba tanga tataura nhau yekuti muroora wamainanga huro yasiri muroi waiti uchamubhadhara. Makazoronga chii panyaya yekumubhadhara? Inini chatotanga izvi zvisapera izvi ndenda kunogara pasi kumba kundonyengetera muroora wangu. Muroora wangu uyu achazouya achizotenda kuno patinoziva kuzotenda vana vangu kushanda kwavananga vaitirwa ipa achazotaura kuti aiwa shuwa inini ndakaita sei ndakazobatirwa huku naatezvara ndiye anonga achizotsanangura wega. Rutarisiro ruchadzoka kuzotenda tateguru tapo ndizvo kutaira zivai kwamunenge mabva naika mangwana munobasa. Zvakanaka iwo muzvi kusatakura zvihari zvako. Mira muroora. What is the zvirongo zvako? Ndinopfugamira apo muzukuru apo Gonyambira uyai nembira pedyo. muzukuru chitaura
uchitaurirapo mashoko ako ekuparadzana nezvinhu zvako ridzirai pasi pasi mbira uchitaurisa zvinonzwika ngoma ngaisarira taurirako mashoko ako ekuparadzana nezvirongo zvako Maria ndari kukusiyai nhasi pano pasekuru tashu musanditeere mabasa euroya handichaada ndakasirwa namai vangu nokuda kuti akandipa zita ndiyoti uchengete mhuri saka handichaada mabasa andazozvipwanyira nhasi pasekuru tashu zvirege kunditeera kumwe chisimudza marongo ako uroyere pasi upwanye bata upwanye futi chimwa chinonatopwanyika isimudza upwanye futi zvakanaka ridzai
tinoda wacheneswa mukati medare ratateguru tasva. Chienda yenyu kuseri komunogara pazvigaro zvenyu kusvikira mangwana kuseni mopiwa mishonga yenyu apa. Iwe ucheneswa nemagate uya pamagese kugezwa magate moenda kumba munorarama zvakanaka. Nhai kavazukuru, chimirirai kana kunze kwachena mangwana kuseni mopiwa mishonga yenyu. Tinotenda zvikuru. Tuning into Zim News Beat TV. Zvakanaka, ndiri kugamuchirai mukati mematare yangu pazuva ranhasi ndichikucherechedzai vazukuru. Harisi zuva rekutanga kupinda mumatare kai. Zvakanaka, hanzi ngatikwazisanei. Mazuva isekuru. Bwino mudano karabazi. Simba iso pene nyokumhepo. Fedriwini tokupera imwe panzaru da muridano matembo. Ndizvo tingodaro daro. Teneba basi. Tinotenda aiwa matare matsvene. Tinotyira imi vaeni madai kutitsika. Aiwa upenyu hwekurarama kwatinoita hwakangofanana nemutowa. Uveveri masiku manyenji kumutoma udauma kumutoma uvisa asi matsiko akupitana basi. Mutowa unorarama mazuva akawanda. Kurarama kwawo rumwe rutivi runenge rwakaoma, rumwe rutivi ruri nyoro, asi misi nenguva zvinenge zvichitofamba. Aiwa ndizvozvo. Zvakanaka. Avarekana mabwera Ansoni Maria. Ndichikucherechedzai mudare rangu ndimi ana Maria kai madzoka zvekare kumatare. Mabwera na madara. Vana Maria pamakauya mukati medare pamazuva ekutanga tikakuti tinoda baba venyu panapa. Mauya navo baba? Ndakauya navo. Ndiari wakuyamba? Baba venyu ndivakagara kumavambo. Ndiri baba wacho, ndiri Paulo wacho. Ndiuri pasa dzina mwana? Ndiri pa mwana wangu. Ndiwe wakapa mwana wako zita? Ndega. Una zvawachita iwe ndapasa mwana mkazi wako pasawo kuti Maria. Chiona zvaukaita iwe wakapa mwana wako zita rekuti Paulo, mukadzi wako ndobva aitawo nharo akandoda kupawo wangu musikana zita rangu. Ndikataiwa zvina basa komondimi. Ayai ndikono ndaenda kupawo hanzvadzi yangu manje adoramba mukadzi wangu ndikataiwa zvina basa. Ayai wewe undofanira kupa hanzvadzi yako ndofana kupa mwana dzina kwete kuti mama apase mwana. Manje avo handidokundiwa kandini ka. Ndikundiwa sekuru. Udakunda. Udazororotsewa, udadzemwesewa. Aite kuma. Hanzi wakadzimwaidzwa nemukadzi. Ukurarama munongoziva pano mwana uzemwaidziwa. Kana muri vaviri umwe anzemwaidziwa umwe anchenjera. Sayo abara udadzemwaidziwa dzemwaidziwa ndise. Hanzi saka iwe toti ukachenjera here kana kuti ukadzemwaidzwa nemukadzi? Aiwa itodzemwaidziwa idini, nditodzemwaidziwa. Nekuti mukadzi wako haangatore zita rake upa mwana wako. Mwana wako waifanirwa kupa zita rehanzvadzi yako. Nekuti uyo mwana wako musikana akapiwa zita raamai hana ropa naamai ake kayo. Manje naindokulirirwa. Naindokulirirwa. Nditaure ndasinga mashoko yakawanda kunaye ndaichawo. Ndozviripo sekuru. Chabwino. Imwara basi. Vakomana wana Mike nana Paulo. Pamudapinda katenga madhara ita makana ripi. Pamakauya pano ndakatsanangura dare renyu ndakakuti pano kuti tienderere mberi kugadzirisa zvinetso zvinokunetsai paupenyu hwenyu zvamafambira. Tinoda baba zvamakaenda kunotora baba vakakunetsa here kusimuka kuti vauye kumatare kana kuti vakakunzwisisai. Iwe Paulo ndinda kuchemera. Inde sekuru. Ndikayangana nkani yako idaipa mazi. Iwewe baba Paulo ndini ndakakushedza kuti uye pano nekuda kwedare rako iwewe rawiri naro nemhuri yako. Idare risina kuchena, idare rakaipa chaizvo. Aiwa ndizvozvo sekuru. Kuyamba masiku padafisira mkazi wako. Tinoti kuipa kwedare rako kwakanyanyisa kutanga kuoneka matambudziko kumhuri kubva panguva emazuva akafa mukadzi wako iwe Maria. Aiwa ndizvozvo ndinonzwa ndinokumhero munoona. Apa nkani dzaidaipira. Mkazi wako akati munhu aipata mankhwara. Chiona aipata mankhwara ndo mankhwara pomwe adakudzidzemwesa. Kana iwe na msimu wako apa penango tutama chitsiru penango kumva lini.
wewe una msimu wako ungasambikiwa na mwanasikana zvinchida nauya ndiri kureva ndeyekuti mishonga yakaipa yakabatwa nemukadzi wako ndiyo mishonga yakakudzenwaidza iweyo yakakupa kuti uite chibenzi pfungwa dzako dzisashande. Cherechedza nazvino nezera rako rauri iri nemwana wako sikana uyo akapiwa zita naamai vake rekuti Maria, zvinokodzera here kuti iwewo ukarwara mwana wako musikana wokugezesa? Aiwa, zvikodzere munongoziva kuti ndakana kadzimwedziwa kare, saka ndaingotedzera zviripo komo. Ndaida kuti ndivake musha wangu, ndikati nei ndikapikisana newe mukadzi uyu hazviite, saka ndaingotedzera zvesezvo sekuru. Saka yangana yo mukadzi adakisira apa ndikusambirwa na mwana. Chitarisawo nemukadzi kubva zvaakafa kare nanhasi unori kusara kuchirarama nemhuri, mwanasikana ari kugezesa. Zvinokodzera here? Hazvikodzeri, asi manje zvinotodikwa naimi sekuru wokumhepo, ndimi munozviona. Inini ndakadzimwaidzwa kare, semunguzoona kuti mimi ndakadzimwaidzwa kare. Saka imimi ndimi munokwanisa kuti munditakanuro ipapa, ndikatoti ndinotenda nokuya kwaadeta kuno kusekuru kuti vakuone imimi. Pamwe ndimi mungatitakanuro shoko iro. Apa ndikayangana iwe Maria. Naiwe Maria. Sekuru. Iwe Paulo. Newe hanzvadzi yacho Paulo. Aya uyu pai Madara. Newe baba wacho Paulo. Baba, mama. Ona apa uyo mwanasikana nokusambika basi ndiana mwana awanangoesa wana. Imwe kare kucho kupuzana nanango wana mchipata murora. Tangu yanyi izabva kuipa tena. Tiona kuti iko zvinozve mhuri yako yese ndikakutarisai kudai ndikuona apa pana Maria musikana ndiye wega nevana. Totarisa kuhama dzako vana vako apa hapana kana ane mwana. Pakurarama kwavaiita iwewe nemukadzi wako naMaria uyu mwana wako uyu ndimi varoi vandiri kubata mukati medare rangu, nekuti mishonga ikasiyiwa naMaria ikasiya yateketerwa pamwana Maria. Pamusoro pezvo mishonga ichishandiswa mhiko dzacho kwauri kuti iwewo paunorwara poga poga unopota uchigezeswa nemwana wako musikana uyu. Izvi zvaizokonzera kuti vana vako vakomana vatadze kubereka vana. Ndikuzvinza sekuru pese pavaisifambawo vana vako ava nekuda kwedambudziko rokuti vari kutadza kuvaka dzimba dzinomira vaitadza kuzvarawo vana, vaibata muroora kaona mukadzi wamai. Ndikuzvinza sekuru, ndikuzvinza ipapo. Ko munongoona mayambo yacho yatobvira kumashure, vasati vafa vaingoitawo zvokushopera achita zvezvipi, ndaingogara ndiri dzimwa kazhinji kacho sekuru ndaingopiwa mari ndoka mukachaso nchinguva yako ndikadhakwa, pamwe ndeiwa ndizogesa, pamwe ndakadzamba dzegesa kusvikira afa amai vake, kusvikira nanhasi mwana wayo ndiangoramba chimbonondogesesa sekuru. Ndikati sezvo zvinosiyiwa ndo zvanongotedzera ndizvona, so ndasingazivi manje kuti zvirikukwadzava amezamati matiri kwataura rombonyarara. Apa iwo pakusambikiwa na nzeru dza mwana adaiso iwo unongodangana kupona iye anenge adayangana kupona. Iwo paunenge uchigezeswa nemwana akura kudai izvi, iwo unenge wakatarisa kupi? Mwana wacho anenge akatarisa kupi? Anonga akandipfekeza chibhemuda, ndingopfeka chibhemuda dei, nokuti anomboti kana ndikahwara pai ano mushonga wake akauita kuti baba kumurai mupfeke chikabudura, ndikapfeka chimutera wakareka uyo ndopfeka ondigezeka basi pam 2 days mazuva mairi matatu. Kokumaso asambika ndiye kokumaso uku kunhengo dzako unogezeswa na anongondigezesa basi ndingete usei. Anopinza maoko mchimutera mwe? Anopinza maoko mchimutera mwe achikurunguta kuti tsvina imo. Inde sekuru ko ndingaite sei? Ndingarambe nichida kupora. Iwe unoita nani pakusambika kwa Madara? Maria, unoita sei pakugezesa baba wako semunhu anenge achirwara? Baba wako anenge achirwara ka. Saka iwewe ndiwe unenge usingarwari, unenge uchinatsa kuziva, chimbonatsa kutitsanangudzira unozviita zvekuzviita sei. Baba wako unenge ukatarisa pai, naiwe unenge ukatarisa pai, unenge uchivagezesa kudaro. Unotenga mazi yamuzvahari zviya, unotenga mazi boni. Ndinotovadzisira mvura pamoto sekuti baba vangu anenge achirwara, ndikavadzisira mvura ndoti baba handi kuti ndasindokugezesai, ndikavakumura paanobva apfeka chimutenge ndotanga kuvagezesa, ndotovagezesa ndakatovatarisa. Saka apa iwe
kwaye damalizira kuti muchikarango chanu chiya ukaika mushonga nasi mawo musowa saka mazi mutora mukarango riya mutingaboni mazi akwasaba paye paukauya muno mudare girazi redu rakaburitsa nhorondo yekuti une chirongo zvirongoyo zvaukasirwa naamai vako zvaunopota uchisa mushonga kupera kwemwedzi 3 yega yega. Saka muzvirongo ndomba unotora here mvura yaunogezesa baba vako kana arwara, mhiko dzacho dzinenge dzakamira sei, munonatsozvifambisa sei apa imbonatsotsanangura? Ini namai pavakafa vakasiya vanduze zvokuchera mushonga zvokuti panopera mwedzi 3 unofanira kuchera mushonga uchiisa muchihari. Saka pandinozochera umwe ndichidira ndinozongoona mune musina muchihari mimwe. Asi mhiko iripo kuti baba vangu ndini kana warwara ndofanira kupota ndichitora mvura muchihari umwe ndichivageza nokuti ndinenge nemushonga. Saka ndo mvura rindotora muchihari nechibheko nisanganisa nemuchinogezesa baba. Pakasiwa ari zingani? Iye ari zingani dzawakasirwa namai ako? 2. Sati kati ari zibwere apona iyo ende unoita zvinhu zvipasa manyazi. Umpita gereja udasiya zvikarango zvemankwara apo gereja ndo iri kupita meshi patsogoro apo mankwara ari sheyo apo ukuonera pai mukabudura. Hanzi zvaunoita zvinonyadzisa Maria. Pauri apa uri mwana wesangano unoenda kuchechi. Pedzepo une zvirongo zvako zvemishonga unotoenda musango unochera mushonga uchisa muzvirongo zvakasirwa namai vako. Baba vako unovagezesa futi hamene kuti kuchechi zviripo here izvozvo. Munhu wechikadzi uchionera baba zviripo here kana iko kuchechi kwacho. Nyaya yako inonyadzisa chaizvo Maria. Saka nkani apa madhara chimbotuzopawo kuti wewe penangu dzako dzingabwerere pang'ono ukanati madzedzemwa zvodachita na mkazi wako kana tafa mwaiwadzana kwenda kwino. Iwo baba chimbotiudzawo kuti kana uchiri kurangarira kumashure usati wadzemwa idzwa pakurarama kwako kwaoita nemukadzi wako maiti unazotorarama muchitowirirana zvakanaka here? Aiwa taiwirirana muchemuche tawirirana but mai ndakazongoonawo inini ndaungiti munongozivawo kana abeduwa vakakugadzira munongoitawo chidhimu ndaungoita uchitongewa ndikana kuti nditaure zvekurambikana ndikabvatati bheta ndingogara kubva ngotaura kuti ndipota ndichikugezekai asi kazhinji kacho vaiwanza kundipa mari yokuti ndiende kamahwawa daily ndichingogara ndakakorewa ndigara ndi jesi ndesekuru popo ndopado ndibaya moyo manje popo inini gwara ndiri jesi basi kachaso makachaso basi uri mukachaso inde kachaso mazuva ese machaso inde komari yecho koma angachibata-batawo zvinhu zvaangachibatabata kuti akaiwana mari endei kwachaso aiva mutinesa pano endei ava anobhaparasa ini ngati makurukutu kuda kumwa rini ndikaiko kuini tii kulala ndo zvanga zviripo mani saka ndati ndizviongorore kumashure kwandina kutozviongorora maningi. Asi uri kubata mangwara iwe waona here mushonga wakabata wewe? Ineni sikuri kunyepa kudeipa ndingangoti ndakangobata kuti mushongana tudikidiki tilaki panga ndichisenza muno mwangerengere muye nditoto basi. Asi adzimai angu ndivaiziva nokuti kana vanhu akaitwa maronda vana adiki vaye chichi musana chichi vaiita ndiwo ndingotarisa. Sazita Paulosi Sazita Paulo sazita uyo ndikuchedza naye mukadzi adapita adaenda ndoda kutaura naiye sazita wacho mukadzi akaenda ukarambana nemukadzi shuwa mukadzi handina nankani yamukabudura nyaya yekuti baba kutoziva kuti baba kuti kana mukadzi hanzi nenhau yemukabudura nhau ndiyo yekuti vakadzi kangorora 2 minutes aenda kwavo saka nyaya yotondipawo zvoti papanyaya yekuti tikauya nditi baba moyo wangu sewasuzvisa ndoita sei baba koyo Mike newewo Mike uyo kumurekerera uyo mukadzi unongova mudziyo mumba ukangogara mumba hapana kana basa rako kumboita naye mubedroom nekubara ne kana kuti muponewo vana hapana. Hapana ndishwa sekula hapana chikutomboshanda. Iwe madhara kuzoona wanakuisa kurepera kupinda munyumba inawanda. Iwe Paulo uchiona zviri kuitika pavana vako vese ava kungotadza here kungotadzawo je kuita maponde nevakadzi mudzimba? Ibaba sekuru ndini ndinozvikuza kushingirira kwevana vangu kuti vazosvika kwamuri mimi sekuru nokuti dai vanga vasina kushingirira vana vanguva
ndaingogara ndakangoti kwekwe bhedede nokuti ndakasiya ndakauraiwa kare animawana saka manje kushingirira kudeta vana vanguva aiwa ndozvikudza so inini ndikukumbira mimi wokumhepomi nemaonero amuri kuita izvozvo kana zvangu zviri zvinhu zvinopanduka kana zvangu zviri zvinhu zvichiripo ndotaona nguva ndimuke urudzi inini muzvigone sekuru sekugona kwamaita kupfuchunura zvanhu zvinowanda ndo zvandikukumbira kwamuri sekuru inini ndakangogara ndakangoti abuderi but ndinozvikudza kuwana vangu kuti vakongodzwane nehanzvadzi yavo ko inyaya yetikamwamboti mainamiza Murora kuti Murora ndakudzonga mumba aiwa kuna Murora aziko nyaya yaitika kumashure kuti maimbofamba kuvaprofita vasingabate matare kwazvo vachikuudzai kuti Murora ndiye muroyi vachirasika dare renyu rana Maria nezvirongo zviri mumusha kumurora muchaita sei naye ya ipapa mai zvipo ana sekuru lisusu ndichatoti nditozogara pasi kana zvinhu zvedu zvapera ndotoita kuti nditobata huku ndini kumunanga uroyi ndichabata huku ndini sekuru so ini ndoda kuti mundigadzirire zvozvo zvandikuda kuti zviite izvi iwe Joyce ndiwe Joyce weMurora wainzwa here nyaya iri kutaurwa natezvara vako anzi vachazoda kukumbira ruregerero nemuripo kuzokumbira iwo ruregerero kukupomera kwavaikuita uroyi ndikuzvinza koiyo haana problem pane problem handiti takapaona here sekuru atete munhu atete vacho vevanhu sekuru iyo nyaya kai matari yakomura varasunungurwa kana Buddha ana bhudhi vanoda kusunungurwa vagone kuponawo vana vagone kugarisana nevakadzi mudzimba anogona kuisa mahari zvako mahari yako emhiko dzako dzaukasirwa naamai vako sazita unokwanisa here kuya nayo pano mahari yako sekuru apanenge yakutochisa kana kuti mushonga wacho ndadira moni ndatoushaa zvishuwa asi naingoshaa munhu wokubvunza kuti mushonga wangu waenda kupi saka mimi sekuru kana kutokumbira kwamuri kana muchikwanisa kuti mundipewo zvokuti ndonoshandisa ndozokwanisa kutakura mari yaindoya nayo kuno mukandipa zvokushandisa ndinokwanisa kutakura ndichiya nayo okumaprofita vanga vasingabati yakutochisa mari yacho kokuchechi kwenyu kuchechi vasingambotaura titobatai Murora Joy kuti ndiyatori muroyi kuchechi kwenyu ko iyo izoti ndiwe hako munhu kana utori muroyi wewe ukatovharidzira kwako mukatofamba ubatiwe kana ubatiwa ndemunhu saka unotenda watogadzirira kuti ndikasvika ndikuenda kuendisabatiwe but apa ndatozogutsikana kuno kwasekuru kuti ndatozobatwa zveshuwa ndini saka ndakutongokumbirawo kuna sekuru kuti kana pane zvaanokwanisawo kundipa kuti ndinokwanisa kuzvitakura ndoe nazvo kuno sekuru ngavatondibatsirawo ndiyo kusalenda ndoda kuti hanzvadzi dzangu dziitewo misha dziitewo vanhu ko usati wabatwa wanga usingati kuti hanzvadzi dzako dziite vanhu kuenda ingotiwo ndimurora kana chingotiwo ndikawandawo nimurora kwananga chingoti ndiya kungozvikonzeresawo ini ndichisara kusaidi ndizvozvo Murora ndiye wawaiti ndiye zvangu zvaka zvakakunakira toda kuda panyaya yevana kunyange anga ari Murora chaita kuti usatiwo hanzvadzi dzangu dziite vana chi Murora muroyi ini ndasingatoda kuti mukadzi agare naye ka ko vana vaida kuti azita nani vaingogarawo so asina vana vacho kana vagara vasina vana zvaibatsira chi kwauri ndaingogara navo kandichingovatonga sematongera anoita kuna baba vangu so kuti zvese anenge achingoda nichingoudza kuti ana hanzvadzi dzangu toda timuite zvakati zvakati pana akana basa ndotovatuma ka ndikatovati kumunda anotoenda kana ndikatovati panapa ndoda kuti musuke mapureti anotoyasuka ka saka ndada kuti vatogara so vasina kana vakadzi aumane chokwadi maisukuza mapureti ishuwa yose taura kitawandika kupapa zvekuchinja here hazvizi apa Murora ndiye akatiasudza Murora titaurira murume nababanguru vanoitwa sei ndizvo shuwa sekuru kuti inini ndine musha wangu iwa nemusha wako asi anototi pese pavanenge vada kuita basa vanotoadedza zvishuwa uyai kuno da kuti mundiitire zvakati uyai kuno mundiitire zvakati ko baba taurai tsigirai chii chinoitika kuvakomana ini hapanja ndinotaura nenyaya yokuti ndinonga ndakuchawa apa kutya mwana wako pamakata inde ko niraiti ndikada kuti ndimufurufushe yeuyo ndikahwara inini handii ndiye anondiporesa raiti ko nini ndikazomufurufusha ndikahwara inini anozondirapa mbani ndingotsete mara dei bari ndizorapiwa kamu ndikahwara kubva kuna amai vake
ndaingoramba ndakacha noti andiri mukona takapikisana kuti ndimupe zita ka asi ndakazoona kuti ndikaramba ndikakata manenge ndini ndinokwira dhaka ndivona tsine mari kushoabhamu pamwe kana pazvinhu zvaanopanana nazvo ndandisisive kusvika ndawanokugara ndakadaro kusvika zvangoramba zvingoita vachimbonondigezi kaenda hapana zvandingaita ndikada kuti ndipikise kamwe kana iva kuti paanoenda kushenda kokuye kwanzodzi yavo ina ndipikise uchi manje kuti ndikapikisa pamwe ndini ndichazoita zvisiri izvo nongo ndikadaro manje ndinokunda Mwari nemudzimu yedu yaita kuti tisvike kuno kwaatazvo. Saka anga achiri kupa ine mari mwana kuti unodhakwa apo nopapo asi amai ake vaindi pale asi auya apo nopapo but manje ndikautyaya ndandisingati ndipope mari anondipa. Saka uyu mwana anga achiri kuita ine mabasa ekurapa vamwe vanhu sezvaita madzimai venyu Maria. Ne ndingangoti pazvimahari papa ndopandaiona ndopaitambira asi kuti muzoti ari kurapa kana handisingazivi kuti airapa here noti koma angadohwanda nechechi aingorapa imini chete inini airapa ndichiporani aiwa ndozvendinotokupukura wezvo. Saka Maria wairapa vamwe here kana kuti semabasa aitwa namai vako? Zvapo napo zvandakwanisawo zviye munhu akaenda imupo zvanga ndisingakwanisiwo ndizvozvo asi mushonga wemupfuwira wekuti munhu adzedzemwe aiwa ndinopa sekuru. Iwa saka ava wakapa ava handinoti havese vapa. Saka ukatondipa nhamba yako vanhu vakazotidwa mushonga wekupfuwira ndogona kutova rife yakoti. Aiwa ndichada kasekuru ndauda kutosiya ndauda kusiya sekuru. Makastoma Maria idzotaura neni makastoma anawana sokataura neni. Aiwa ndichazvida kundioningwa hatadza kudzinengeza pora wako aiwa kaRobert mushonga wacho umupfuwira bro waigara muzvihari kai saka zvihari ndozvadatorwa sekuru tasvika kuti saka ndozorapa pamwe asati akuda kuti titorwe pindura wega sekuru kana muchikwanisa sekuruka chiwanga zvibvisi pamwe ndingapengenoke shuwa nini haiwa indaneta family yako yaramba mali indanati kuti sagire makastoma nini handichadawo futi wonewo futi marambaka nekuti amai angu ndinatoona makore afa asi nekudzedzemwa sokwata babangu haamborora asi kana zvatobvisiwa anogona kutorora. Vapauro matichi bvunzai futi inini ndati mashingirira here shuwa kuti zvibvisiwe ndikuda zvibvisiwa aiwa kuti sekuru ngazvibvisiwe ashingirira muri dzadusiwa wachi inini handizvide apa machisekuru manje zvihari izvo manje mamunza zvataura aiwa mupe inini ndoda kuti zvireruke musha mangu alright vese vakasaka kubereka nokubuda sei zita rangu Paulo richabuda rinobuda pauchete aiwa ndinofanira kuti bude kumwe ndizvo sekuru aiwa mukadaro meno ndinozokutendai kumberiko inde anozokutendai kumberiko zvikachitika zvino ndifuna kuti ndigorera njinga hanzi kana zvichinge zvaitika doti unditengere kamjinga kabhasikoro alright aiwa ndinayo noita sekuru kwete tumabhasikoro pekare katumamotobhaikotupeturu tumamoto alright aiwa ndazvita sekuru aiwa shuwa mungatondirerutsa mutoro wandidotiga uno pamwe ungareruke shuwadi shuwa ndinokudza vana vangu pado batana vega vega hana ndiudza pado yako ndonzongonza ingoti baba tendeiko kunei kune nyaya iripo ikako ndikati ameno kanzi amuri kufara nazvo here zvikiitika pane vana ndikati ndopandakazoziva kuti anaitaura manje uyo manje iye Mariya Maria hamutuziva kuti vana vahana vana uyuona arambana nomukadzi nonyaya yembereko saka ndikati alright kana zvadaro mwanangu zviriaiti komo ndinochakapo ndikati zviriaiti tiendei ndopatidouya kunopa mawana mai apa ndagutsikana nezvandiudzazvo ndobva ndazikwana shuwadi aiwa ndinozvikudza nokuti dai vanga vari vamwe vaiti baba ari kuramba nokuti ndairamba zvaindaimboramba vaindipunza vaindiponda majamba maja vaitakabisira vaungana vega vega vatorana
vauya kuno adidi hana kuda kuti afunge moyo kundipunza saka zviri aiti ndototi Mwari nomudzimu yangu wewe kupunzire iwe usonga bata mshonga yako ayo vainoti ko baba akulambire kufamba okay pano zvari kuziva vaindipunza saka manje apa padita mushauri kuti baba pari kutsika tsika ngatendetega tione kubva waya kugutsikana kuno ndopade zvazonditorapa ini hana kuzoramba nezvamudowapawo saka imi baba wacho zvihari zvikumba kumaitogara muchitozviona ndinozviona ko ava vakomana na Paulo na Mike maigara muchizviona zvinogara mubedroom gara mwangu mwanga mugara mai vake kanu sekuru vakanyanya sekuru makanyanya mukona zombedroom mwangu regai ndiuye shuwa makanyanya sekuru aiwa makanyanya sekuru aiwa waona zviri bedroom mwangu aiwa shuwadi shuwadi makanyanya muroora chirega uchema nirika Joyce hanzi chirega kokuchema muroora pachena nyaya yapera yapachena baba vati vachakubatira huku iwewe vachakukumbira urege vachakupawo muripo wavachakukumbira nawo ruregerero semwana wavo akachena mumusha wazvinzwa muroora ndozvenga sekuru taise kudaro zvingopfuura zvidarike tione zviri kumberi Maria sekuru zvamara hanzi zvapera kaizvi takuda zvimarongo zviuye pano kana zvauya zvimarongo zvoparadzwa nasekuru mahanzvadzi yako yogadzirwa agone kuberekawo vana mahanzvadzi yako aya yogadzirwa yagone kugarisanawo nevakadzi seuye hanzvadzi yako mukuru uyoona mukadzi akadi akaenda nechikonzo chokuti mumba mava musina basa kana vana havasi kuberekeka uyo Joy agara naMike murume wake mwana hapana iyeyu Mike kana kuti aichosimba mubedroom chamo simba rebonde nemukadzi hapana saka kuti vakwanise kugadzirwa izvozvo zvipere vave vanhu vanokwanisa kuvakawo maponde yavo mukati medzimba yavo zvakanaka kunge zvimarongo izvi zvaparadzwa pana sekutasvo wazvinzwisisa saka mandinoya mazvori nhai musekuru motondoudza ndini uya taurai taura ako musuko aipoka shuwa sekuru shuwa patakauya kunopa pakazopawo sekuru mushonga pamwe wangawo kunyare apo pakavandiko kandanganda kutonzwa kumwe kusekutonzwa kutonda kuti bonde zvakuda kuda kuita zvisati kuda kuti vamwe kwangu kwatwa kunyara angata kungonzwa kuti tukupichaza mafuo kunokuzwarana kubuda baba pamwe zvakuchinja saka pamwe maybe tikawene Joy achidzodzera ndakamuzokuda bata Joy amboita uchiro start ndemotikari atakangonzwa kuti tukuita data beta unoda kuita ame vakanyana kuya kunokwatakata se kwatakaita pamukuyana zvara mucharanga kumenya madhizorizo hati pamukuyana nezvehari ndikugadzirirai muchauya kuzopupura panapa kuti aiwa tukuyo yakutoitira tutuku ndiye mirire kuti ngi ameno Paulo mani ana pamukati Paulo ana kana mukadzi Paulo unonzi une vakadzi vaviri wakasiyana navo kasvikabuda mudare saka pane mukadzi wako uri kudai kuti adzoka hanzi veseka vakaroorwa here aiwa mumwe chakazotosiwa futi asani mwanake wane todaita agari pamba ndiye mukuru wacho ndiye mukuru wacho ndiye uri kudai akaitiswawo mwana kusaidi 1 ehe oh koinini ndiweka kuti madhiri acho chiri start manje madhiri acho ndiona nhasi uno iwewo ndezvechuru start feya zvegana hazvisi kuita rega mahari akauya akaparadzwa panapa zvinoita inomuka yega motikari wanenga ndoti ndibatsiwe zvakaya kunozo zvaima unongoitawo simba ndo rakashota right aiwa munobatsirwawo sikuru wangu dai zvikaita zvakadaro sekuru tazvo moenda kunogara kumabhenchi mbare kana sekuru shiri vamuka agadzirire vazukuru vamushonga wekuti vazogona kuya zvirongo zvavo mbare aripo era allright zvakanaka ombirei maoko munogara pazibhenchi mishonga inani agadzirwa muchedza kupiwa mushonga mofamba mune zvakanaka asakoshiwe izvozvo
asa kusho ili pamwe ningalero kuliwe mubano kuti ndinzi Paulo kumbe pani vana akona ngoti Paulo wangu ibasi wendo pasati zita langu aiwa ngalicho achitotiwana twakeka ndichimbotambona zukuru kana sekuru chiwa sekuru yeye ndi zvenye ndi zvikudza zvenye chao uridani kubanja huko kwakadi kumba kwa mapazu tangolani ukotama na ngono le inda mangu famba muri vana vadiki moga kumatare nayo vasuko vakangosarana baba chete mai vakashaya samadaraja akana baya saka baba wenyu semunhu mukuru varamba kufamba nemi mumatare kana kuti vangoti rega titange kumbofamba tiri tega vana angorega tongotanga kufamba tiri tega vana ava ndikakuyang'anani mudakumanisa ntupo munangomurora ndaverenga dare renyu pagirazi pangu apa ndiri kuona hamusi vemhuri imwe chete mumwe muroora here ndizvo sedu muroora ndoupi muroora ndeupi Joy ndiwe muroora so ndikakuyang'ana nazukuru kuyang'ana pana mpepo ikuchitika paukara ndatarisisa dare renyu ndaona pane mhepo iripo iri kuteverana nemi pakurarama nepakugara mumusha makwatano unyinji mafamba kwakawanda muchiedza kubatsirwa pematambudziko amuri kusangana nayo zvino zvikumara renyu asi dambudziko renyu riri kukunetsai paupenyu hwenyu harisi kupera ndikangana pasipejeramu apa pana munhu ana zina richemewa maiki ndakatarisa pagirasi pangu ndiri kuona pane munhu ane zita rekuti maiki wangu sekuru arikoni ari kupi munhu anonzi maiki ndiri vana mukadzi wako arikoni mukadzi wako aripi azangu yari apa kotangorani kuisa panguru pakati wourati wakareti naka hanzi kokuisa baba mukuru pedyo nemukadzi wako asi uda kuti mukadzi wako atogara nakana mukoma wako here wati ugara pedyo nemukadzi wako pinda kwataita tangu pinda iwe karawe kunotenga kazi pachena iwe mamunaenda iwe baba mukuru simuka wenda kusiye mnengene agare pedyo nemukadzi wako iwe puro ka ndiwe puro iwe hanzi ndiwe po okay apa ndikakuyang'ana pankope pangadekadzika teri asi ndikakuyang'ana kugona nenjara mnyumba palibe zvino bwino chani kuchitika mnyumba ndatarisa dare rako iwe mukomana iwe wagara pedyo nemukadzi wako uyo mukadzi akugona nenjara manje ndaona kurarama kwenyu kwamuri kuita mukati memba imba yenyu haina bonde chii chiri kupa kuti imba yenyu ishaye bonde naye vazukuru vangu achadini sekuru kana mumba hamuna chinhu hamuna kana iwe mukadzi naiwe mukadzi wacho chii chiri kupa kuti mumba mako mushaye muraramo yakanaka pakutanga tatogara zvakanaka apa ndakatongozoona nekufamba kwenguva mambi angu haachakwanisa kuita chinhu asi panyaya dzacho ndakutongonzi ndini ndakaita sei ndakagadzira mambi angu nokuti haachakwanisa kuita sei kuita chinhu saka vanhu vese vangopomera inini kuti ndini ndini ndakaita sei ndakagadzira murume wangu asi nini handina kana chandinotomboziva sekura handina kana chandakabata kuti mwai utanga utsokorewa hanzi ko chii chiri kupa kuti umhanye kumberi kudaro iwe kunyuma jana uri kunyuma chiito notatombofamba akatoneta asi ndinenge nditongonzi ndini nehama dzemurume wacho dzongonditi ndini ndakaita sei ndakagadzira mambi yangu imapo ko naiwe po ndikangana dzina rako raukanaro ndirapai wako
Zita rekuti po iri asi izita rakati rababa wako kai? Shuwa sekuru nhakai. Baba wangu anonzi kuti Paulo wacho ndakuwasara sekuru wacho. Umenya numba kai? Hanzi une chipo chekuridza ngoma kai? Stereke. Mkumanisi? Unosanganisa ngoma asi baba wako wairidzawo ngoma? Zvino zvomadzinza izvi. Apa ona Robert. Robert Ndikayangana ngani yawanta ikichangani ngani moja. Huyo ndikayangana so akugona palibe adasvakatira manja. Mkazi palibe mkazi adatawa adapita kumwe kwao na ngani yakulepera pamasa. Huyo ndikayangana mukabuduramo. Ndimamuna panota kubvara na wamamuna. Cherechedzawo neRobert dare revadzukuru vangu vari papa rakada kungofanana. Uyo mukomana anonzi Poyo ane dambudziko rekuti ipo paya mukadzi asisina mukadzi akaenda akarambana nemukadzi. Nekuda kwekuti mukadzi angangova mukadzi wekutarisa mumba asisakwanise kana kumbovakawo bonde nemukadzi wake wachona mumba imomo. Ndo zvimwe chetewo zviri kuitikawo pane munin'ina wake anonzi Mike uyu. Haasi kukwanisa kuvaka bonde nemukadzi iko zvino asi pamazuva avo ekutanga vaitoita bonde raitonakidza asi iko zvino mudzimba mavo musisina bonde. Ndo zvakaitika kuna mukoma wacho anonzi Poyo zvekare. Bonde rakanga rakunetsa kudzimara uyu Paulo azotizwa nemukadzi, mukadzi oenda osara abhachura nhasi. Ndo dare riripo pakati pevadzukuru. Iwe mukadzi aripo? Iwewe Paulo mukadzi aripi? Sekuru vakadzi akaenda kwavo. Unanga asakaza kupita iwo. Kune vakadzi vangani vakaroora iso chingosiyana navo chienda kwavo? 2. Awiri. Vakwana vaviri. Kwa Mike ndokuyamba iwo. Iwe Mike uyu mukadzi wako unaye ndiwe kutanga here? Ndokutanga sekuru. Apa muna makore mangani makwatirana apa ndikayangana mwana palibe. Nazvino mune makore mangani maroorana nekuti ndacherechedza dare rinyu ndikutoona kana mwana chaiye hapana. Kana uyo. Zvimwe chetezvo na Paulo kana mwana haana zvekare. Mukadzi wadayamba wadatsayana yepada kwatiwa pasata bara. Zvoreva cherechedza uchiona musiyano uripo ndewekuti mukadzi wako wakarambana naye akazoenda kunoroorwa kwaakanororwa. Ukambocherechedza iko kwakasvikoita mwana here? Uyu wadakana chichero atwana patupi. Wese hawa isana misha yavo vandakatisina navo vanje. Kurepera umenya madam. Mumwe wacho wakarambana naye ko zvinozvi tarisaona pagirasi pangu apa ari kubuda atova munhu azvitakura atova nenhumbu. Azikuona ngani? Madabo mlikwatama nayo manje. Tarirai muone nhau iyi ndo nhau yandiri kuona kuti makabva kare muchitambura nayo maneta kufamba mafamba Profita Kunyabezi. Ndaona makaenda kumaprofita kung'anga munoenda kumaprofita kung'anga asi dambudziko renyu riri kuramba kupera kuti mukwanise kuvawo vanhu vanoroora vakadzi mugara nevakadzi zvakanaka maponde achifaya mudzimba dzenyu muchiita mhuri hanzi zviri kuramba. Apa kutozwa apa ndosambisika ndoona iwe udakara padhuze na uyo muramu wako. Apa asikwese mwambo uyo ndoona mukutaudza narini nakana ndikufamba profita achibata kuti uyo mukadzi wamwana wako ndiyalamanga pomwe mbere. Chiteererai muone nhau iri kuitika nhasi zvatondishamisa ndichiverenga nhau dzenyu mabudira dzikuita pagirasi pangu. Ndaona iwo Paulo wangu wakatogara pedyo naJoy anova mukadzi womunin'ina wako. Asi kumashure kwese kumava musingawirirana musingatotaudzana mese nekuti iwo pamatambudziko ako emumba mako matambudziko ako apa kuti urambane nemukadzi wako kwese kwawaifamba wanga uri kufamba uchibata Joy mukadzi womunin'ina wako kuti ndiye muroi ndiye ari kukonzeresa kai. Zvashiwa sekunenge ndingodzi ndini ndakachenjeresa ndini ndakada kuti akadzi wavo vaende ndini ndichingosara. Saka iwe akadza panguru akaenda muchaprofitari aja unonga wagona panguru. Ko naiwe Joy chimbo ndibudira pachena kuti mukadzi wababa mukuru kana tomboti ndiwe wamurambanisa unomurambanisa nechinangwa chei chaunoita uprofiti unoiwana papi unozokwanisa here kutora baba mukuru kuti vaite murume.
Haiwa ndikwanise tongori nawe utongori ngopomerwa hawo mhosva inenge ingonzi ndini ndiripo ndini Ndiyo, Paulo. ndakati. Paulo mukubata mkazi wamwana wako ndiakusokonoza muchi mukadzi womunin'ina wakoyo ndiyo uri kubata kaiwe kuti ndiye muroya ari kukonzesa kuti dzimba dzenyu zisamire zvakanaka. zvakabvira papa ndakaona kuti mumbi yangu wacho munin'ina hapana zvaatomboita nendobveta ndaitombotooni mudzimai ndaitombosa nomborarama mbijana but pakutotiwo ndozoitawo mhuri yandakwase kuti ndiziwana ndiane hama dzine musikanzwa iyoyo Joy wacho ndiani hama dzine musikanzwa iyoyo ndatombira kudaro okay tomboti lero ndokuyangiza muntu ari kukudzongana muchidaramo Ko nhasi ndikakwanisa kukuudzai muroyi wenyu chaiye nekuti pana Joy apa ndiri kuona muri kuita zvekufungidzira uye n'anga dziri kukutsanangurirai kuti Joy muroyi havasi kunatsoona kwazvo zvakatambanuka. Nhasi ndakakubatirai muroyi wenyu chaiye ari kukuroyai, munoita sei? tokukumbira regere kunomuroora tichizoona kuti tingaita matanho yapi pane iye munhu wacho ndikati ndi Joy Hanzi ko ndakati ndabata Joy kuti ndiye muroyi, munoita sei? mungodza munin'ina chipana zviitika pamba pedu ndimuroora wenyu makatora munin'ina sagara sikubata kuona nkani yano inazungulira apa mama adafiliseri pasara pai chitopera Iko zvino wazukuru ndiri kucherechedza nawe dare renyu, ndiri kuona amai vakafa, iko zvino masara muina baba kumusha uku, ndizvo? chokwadi ukuona uyu adapasira dzina napai Pakuberekwa kwamakaita ndaona iwe Paulo wakatumidzwa zita nababa vako rekuti Paulo vachikupa zita ravo, ndizvo here? chokwadi mama akalia kuti iwe wapasa mwana dzina indifana kupasa varangu mama zvodambochita mama apasa mwana dzina Amai venyu vakagara pasi nababa venyu vakati, mimi baba matora zita renyu mapa mwana, inini ndiri kuda kupawo mwana sikana zita rangu. Makambozviona here zvichiitika kuti zita remutorwa mumusha amai venyu rinopiwa mwana wavo wavabereka? Zviripo here pachivanhu chedu? Hapana ukama kapa. Amai mwana wavabereka havana dzinza naye, havakodzere kumupa zita ravo, asi amai venyu vakataura nababa venyu vakati, ndiri kuda kutopawo mwana wangu musikana zita rangu nekuti iwe wapawo mwana wako mukomana zita rako. muramboripa farero Zvakaitika here zvipakati penyu? zvose sekuru zvitoripo mama wenyu kagara kana ndafiliseri angani machira Amai venyu pavanga vachiri kurarama vasati vafa vaiva nemachira here emudzimu? vaibeta vanorapa urwere hwaona adiki ihwohwo asi angani machira Asi vaiva nemachira here? ndisingazivi mumatumbi avo kuwana nasisi wangu asi ndikayangana tsopanopa madhara kana akadwara dzokuradza kumuka tangaranya kusambikwa namwanasikana dzina namama wako raitwa akati Maria Marita adani Ko chii chiri kupa kuti nhasi unoyu baba venyu kana vakarwara vanogezekwa nemwana sikana anonzi Maria? zviripo Ndiani anonzi Maria? Ndini sekuru. urudani Wakadi hako mzukuru? Makadini sekuru. kurudani kumuni Kuri sei kumba? Kumba kuri musha. kaburuda kamadhara kataduka pakati apa ndionsona Bhurukwa nababa kana rakabvarukwa ndiwe unosona? pakata Ndizvo ndakasiya ndaudzona amai. kani pasa manyazi wambo Hanzi nhau kwayakuenda uko kunonyadzisa uko kuti mwana sikana ndiwe unosonera baba zvipfeko zvavo kunyange zvemukati zvikabvaruka? wokusekura twagezesa chaiko anotombowagezesa matovasambika Anotovagezesa shuwa Marita
Sekuru. Unosambika kuti yangana kuona. Maria unogesa baba wakatarisa pai. Ndakatotarisa nakuti amai vangu pavairwara vakatondisedza kuti mwana wangu yakuno nokuti ndimusikana ndakapa zita rangu. Saka ndine zvandine ndichida kukuudzawo kana ndarase kana ndafa. Abva nditi baba vako kana akarwara unofanira kupota uchiwagezesa ndiwe. Kana chakudya ndinomabikira. Chakudya ndinomabikira. Ndinomabikira. Nekuti vakatosiya vandudza mashoko kuti mwana wangu ini pandakufa nditi ndikukusira vana usana uchitarisa vana. Saka bona yangana. Ava alifamba kunyabezi achipata kuti Joy mufiti. Apa fiti ndiwe. Saka uyo murola mchamutatano mmusha. Zvinochitarira one hama dzako dzaifamba kun'anga nekumaprofita vachibata kuti Joy muroora wendiye aiva muroi. Zvino iko zvinodarira kuti kududzira kuti iwewe ndiwe muroi. Muchaita sei nemuroora? Ipapo sekuru pakuti ndine muroi inini ndinozviramba. Nekuti ndina mai vakangonditi usara uchitarisa vana. Cherera dzikamo samhanye. Mukati medarira mwani zvidezvo. Iwe urikosirwa magate maviri urikauzwa muti kuti after mwezi mutatu mfuna kukumba mangwara uyu na uyu uikamu kana mangwara uya pai ukumba aya mangwara uchisokurisa. Hauna here kusirwa magate maviri wakaudzwa kuti wakagara unopota uchinochera muti wakati newakati uchera midzi uchisawo magate. Wakaudzwa zvekare kuti baba wako unopota uchichera muti uyu neuyu midzi yacho uchiwabikira porridge. Nhasi ndo porridge raunogara uchiwabikira iwe. Hazvisi zvakaudzwa namai yako zvinoreve izvozvo? Ndizvo ndakaudziwa sekuru. Apa mangwara unokumba mwezi uno nemwezi unoya wanoboya uzakumba wananga mangwara aya unoona musina muita apita kuona. Hanzi iwe mushonga wakaudzwa kuti unochera uchisawo magate maviri awakasirwa. Wakachera nhasi mushonga uyu wakaisa. Wakazoya mangwana yacho ukatarisa unoona mushonga uyu munenge musisina. Unenge waenda kupi? Izvozvo sekuru handimboziva kuti unenge waenda kupi asi ndinongoziva kuti mwedzi mitatu kana yapera unofanira kuchera mushonga ndichiisa magate asi patozonodira umba nezongosvika mwacho musina. Saka unanzira dzako kuti waenda pona. Saka iwewo nepfungwa dzako uri kuramba kuti ini handisi muroi. Unenge uchiti mushonga uyu unenge uchienda kupi? Handenge chingoti vave munhu andibvisira vachindirasirawo. Mike. Uyo ndakutaza kuti muchite mwana. Asi iye uyo ndikayangana. Basi pakubuda ngati ana wana wawiri watatu wakafa mimba chani. Unaona ngani? Ndakatarisa pagirazi rangu ndiri kuona uyu anenge ane vana vaviri kana vasiri vatatu dzimwe nhumbu dziri kungobuda. Une vana vangani iwe Maria? Ndine vatatu. Kutangwa niona awa nzadzi dzako varibeka na vana. Dzinza nokurira kwa vana vankwasa. Hanzi ko chii chiri kupa nhasi ukatarisa kuti dzinza rako roshayiwa vana. Vana dzinza rinokurira kumhuri yemukwasha here kwakuberekera iwe. Aiwa. Saka funa kuita nanza dzako dziriwana. Aini ndiri kunoona ndiyakutorwa kuita sei uri kuti koitwa sei kuhanzvadzi dzako dzatiri kubata kuti iwewe ndiwe muroi. Uri kuroya hanzvadzi dzako idzi kubva kushavira ukasirwa naamai vako. Uri kuti kudiko hama dzako dziri kutadza kuti hamuri. Ipapo sekuru ndikuparamba kuti ndini ndinoti ndiJoy ndiyakugadzira hanzvadzi dzangu. Anotogadzira sana. Hapo una tulipachena iwe unobata baba uchivagezesa vachifongora vachitasa vachigezesa kukuonera pai. Saka uyu uti ndiyada manga banguru adamanga rani. Iwewe kunyange takatarisa pane maziso epanyama. Zvaunotoita chaizvo hazvina kufanira kuitwa nemunhu asiri muroi. Zvekuchera mushonga uchiisa kuzvimagate, mushonga uyo uchishayikwa uchizoonekwa pasisina. Zvekuchera mushonga ibikira baba wako porridge, sasa porridge uchigesa baba wako uchivabata nhengo dzavo dzisi dzakavanzika idzi. Zvinotodudzira zvega noti pane mhepo dzakaipa dziripo pauri. Pari pamaziso epanyama. Ko uyu muroora uyu imbotiudzawo kuti anoita zvakati zvinotipa kuti tingoona nemaziso edu epanyama kuti anoroya. Imbotiudzawo kuti yo zvakuchita zvikuoneka. Zvauri kuitawo zviri kutooneka kuti uri munhu unobata mabasa akaipa. Kumuroora zvaanoitawo zvinoratidza kuti anobata mabasa akaipa ndezvipi? Tisisu muroora nemaziso enyama hatisi kuona saka taifamba kwese kun'anga kuti taingobata iye muroora achinzi ndiye anogadzira vanhu. Apa iwe kuchenjeresa ndoka chenjere. Tangurani kana mukadanda kuprofita kana kunyabezi iwe ndopita patsogoro.
unopana wapanyera lero. Hanzi ndiri kuona kuchenjeresa kwako kunyango pese pamunoronga kuda kufamba iwo ndonomhanya kusvika mhanya kupinda pamberi uchivharira matare evamwe kuti iwo usabatwe uroi pabatwe muroora. Zvino inini handivharwe nemishonga. Sekuru kana kuba kwacho anototonga kana dzimba dzacho dzese dzanabhuda acho anototonga ndizvo zvishuwa. Inde ndifiti yakatonga imba akasambire madhara akatadza kutonga vanhu. Hanzi hongu uroi iwo unobata atonge dzimba dzemanzvadzi yake. Ndiye kusaka muchiona achitodarikidza masimba kwanzvadzi dzake kudzimara akosvika unogezesa baba chai. Uroi iwo. Hapo ndo wakati kupata. Iwe Maria, zvandiri kutsanangura izvi padare rangu rekukubata uroi, une nharo here, une mhikidzano uri kupikisa here kuti ndakubata uroi? Inini pane zvandada kungobvunza kuna sekuru. Kuti saka munhu kana wanzi wewe nevabereki wako inini ndakuda kufa, uya ndikudzi zvaunosara uchiita, ndakuti ungosara uchitarisa vana chete, unongori uroi here. Hapa uri kuzwa usara uchitarisa vana basi. Ko magata ndazasira nokuchera mushonga uko. Unozoti amai vanga nechidzimu chauroi. Ndosaka adapasa iwe dzina kuti ndifuna kupasa mwana wangu akusiyire ufiti. Hanzi iwewe hauna kusiya wangonzi sara uchichengeta mhuri chete. Amai vako vaiva muroi. Vaiva nechishave cheuroi chavaishandisa kubudza nemagata. Saka ndozvavakasiyira iwewe zvekuti usare uchiita mabasa avo avaiita. Ndiye kusaka vakakupa zita rako, zita ravo rekuti Maria. Vakabva vatokuteketera vakatogadza uroi hwavo pauri iwewe. Wazvinzwa? Ndazvinzwa sekuru, asi nini ndisingazviziva. Ndaingoti sezvo munhu angonzi usari uchitarisawo vana uchengeta vana uchigezesa baba vako, ndaingoti pamwe zvichangopera neimomo chete. Iwe Paulo. Naiwe Paulo. Kwese kwamaipinda unifamba kumaibobatirwa nkani yamagate? Kwese kwamaimbofamba maibatirwawo nhau yemagate here yakasirwa nzvadzi yako ine zvimishonga izvi. Sekuru chitangonzi kune mweya madzinza chete here mudzinze menyu, dambudziko rori mudzinze menyu. Zvaitaura kuti chingoudzawo maprofita kuti aifamba. Sezvo yangu hanzvadzi yangu ichienda kuchechi ipapo. Zvanzi nasekuru kwamunofamba makambobata here nyaya yemagate akasirwa hanzvadzi yako Maria kumaprofita kana kung'anga? Musore sekuru. Aiwa. Yamuna kudai. Asangambobate so tanga chingoudzawo kuti kurwara kwandikuita inini. Inge inini ndinonyanya kurwara. Ndaizwa kuti nemukadzi wako. Alright. Nekuti inini ndakaberekewa ndisina kana bvudzi. Kusvika 18 years ndatona bvudzi kuti ndanako. Saka handitomboziva kuti zvaifamba usei. Right. Pana nkani? Hanzi pane nhau yakakura ivako. Ko iwe Maria. Naiwe Maria. Ikane yamagate iwe paenda profita. Apa unoenda kugereja. Apa upita mtengo wakumba mankhwara. Ukuti mankhwara wakumba chitangate anjajani. Iwewe ndikakutarisa panapa pagereza ndikuona unotopfeka machira machena uchitoenda kuchechi. Wapedza ipapo kuenda kuchechi. Ndiri kukubata kuti iwe unobata badza uchienda musango unochera mushonga uchisa mumagate. Mishonga iyo unongochera ulingochiti ndechi. Munhu anoenda kuchechi anoita zvekuchera mushonga here. Sekuru, inini mushonga yena akatosiya ndaudziwa namai kuti akatonditi panopera 3 months. Mama wako ndiye Mwari? Amai vako ndiye Mwari here? Aiwa havasi, asi akanditi mushonga unofanira kuchera panopera 3 months uchiisa mumagate momo. Mushonga ichigara iri muviri momo. Kugereja vanoti musabate chani? Mushonga. Kuchechi vanoti havati musabate mushonga here kuchechi? Vanoti musabate. Unamata ausi? Saka uri kunamata here kana kuti hausi kana uchiita zvemushonga uchienda kuchechi? Ndinonamata sekuru. Kuvhara mabasa euroi nechinamato. Ko chingotsiya yoite nezvinoita sisana tasvi zvipata mankhwara pari pachena. Unodiko kungosiyana nezvekuchechi izvo ngobata mushonga pachena kufanana nesana rereguru tazvo. Handikwanisi nokuti ndakatongokura ndichienda kuchechi. Maria, pangwana yatsonzwa kubvunza sekuru. Hanzi nasekuru uri kudiko kungokusiya zvemushonga woita zvechechi kana kusiya zvechechi wobata mishonga sezvinoita isusu ana tateguru pachena tisinganyenyebere vanhu kuti tiri kuenda kuchechi. Ndiri kuti ndisiye undochechi sekuru hazvikwanisiki. Kusiya kuchera mushonga? Mushonga ndinotochera nokuti ndakatosiya ndaudziwa namai.
Saka kuri kuti zvitu hapana chaunokwanisa kusiya. Hapana, zvese mufanira kutozviita. Alright. Saka ukafa unonaka kudenga. Saka na wafa kudenga unokuenda here semunhu anonamata. Amene zvozooneka mberi kwako. Apa magate edu kwafuna kumwe. Zvakanaka, magate ako aunoita nawo uroyi aunochera mushonga uchisanduka yada kuno. Ndikafamba kwino na madhara tifuna kuwada. Zvakafamba zvakanaka kana ivo baba venyu vachona aPauro ivavo ndovada pano. Vanobvuma kwera? Vanobvuma here kuya kuno kumatare kwamu? Sekuru, baba vecho vacho nokuita basa rokumwawa havanotangwa benzi so asi motongotibatsirawo kuti tozongokwanisawo kuya navo. Kana nini vacho magate acho tinogona yabatawo sekuru zvakangodaro. Ainenge achatotyisa nokuti muti mushonga uye kana uchitobuda mupano kwaunenge uchitoenda saka zvichira kuti ndogona kutozotadzira kumatakura futi. Wewe kumba mankora uchiisa umasinacho kwabata. Pawaichera mushonga uchiisa imomo usingachi kwabata here. Kwenini aingochera mushonga ndichidira ndikaona musina painengoti kumwe munhu anenge anditorera ndosvika ndodira umwe. Kani ifuna zatapira kutsogororo bati kana abwera magadawa. Hanzi nawe Robert kumberi kundikuona ichatinakidza kana uyu muzukuru azoya nemagate yake pano. Pane zvandiri kuona pagirasi rako. Saka apa ndaikumbuka kuti ambokaswa mankwara asambe uya kudwara ataratariwe vese vafunga vakonza mparanje ichite mururu mukabudura lotufita itaipata ndimani. Zvakanaka, iko zvino ndiri kuda kuti vazukuru ava varapwe panze apa vamire savana baba mukati medzimba dzavo. Then kana tichinge tavarapa tinozoda kuti baba wavo vauye pano uye uyu musikana uyu agone kunotakura magate ake auye pano tikombere dare irori magate emushonga aya tiaparadze nemhiko dzisi dzakasiro name yake tidziparadze muri igone kurarama zvakanaka. Wanangona tumufamba chimwe chomundiswa lume kwandi titori wakadzi. Saka muzika tola so pamwe. Ndingatobasa kutogara nemukadzi wangu zvakanaka nokuti baba so antombokwanisa notombola so ngotalisa chete. Saka mukona kungoonda kusongogara ndingoshungurudza kuti upenyu ndosvika nawo kupi. Msikana. Iwe Joy. Sebu. Mugora nijara. Uri kurara nenzara here baba havasi kubika chikafu here mumba? Shuwa sekuru. Hausupita ma next door. Hanzi hausupota uchienda kunokwata here kuma next door nokuti baba havasi kubika chikafu mumba? Handisini sekuru. Asi nawo iri pautoti kunyadha wawa kugara kwacho kumba kwacho so kugara kwacho kwekutongoshingirira kwekutongonzigara nevabereki. Tione kuti zvinoenda kupi zvokoti imwe mari tobatsiriwa nevabereki vangu kuti tikwanise kuuya kunoko. Nokuti sinotobva kudhake ndikati mbogara. Manje iwowa zvakatooma shuwa. Ndovanzi abereki ndo vakangwarisa. Vataurwa nabamukuru kuti ndovamwe vatotibatsira kutotipa mari kuti tisvike kunokuta. Iyo danga rafiti danga kupasa mari. Naiwe Pauro, dai Joy uyu ari muroyi nevabereki vake. Dai vabereki vacho vakubatsira nemari yekuti mufambe kuya kuno. Kuti sizvo acho munhu wacho akachenjera sereki musikana here. Tatangopinda papo chikirawo dhawaizita kuita masikiri vanhu. Saka ukachenjera unopinza batsiri pako? Popo pfungwa yange itoripo. Saka pazvato nzanzadzi yangu aiwa. saka Maria akapusa. Maria haana kuchenjeresa here, tamunzwa apa kuchenjeresa kutaura. Tinomunzvira zvichemo zvanotaura tiri kuno. Chingoti sezuro hanzvadzi. Unomutera nokutongwa kwako. Kutongwa kwacho sezuro. Mukuru paimwe basa. Musavenge munhu. Saka mubufure naye Maria. Saka kana muri kumba kwa mukosore naye Maria. Mukuru sekuru takomana zvawo ndozvaanotoita kana kunyagacho kumba kune murume wawo chaiyo itori basa chairo. Mira vapindure vega. Pona mai, hadzi mai. Munomutyera hanzva dzenyu. Munachigezesa baba munoti nyuka. Imuriko. Sange tiri
Po munombomudza iwe uri munhu wechikadzi siya kugezesa baba tigezese sisi. Tombozvikwanisa kutongomudzawo kuti tisiswa pakwafa kwakaita mai tanga tichingori vanenge vajikisa takangomuona vachingozvita tata pamundo zvazviri kuno kumusha kwedu kunoko. Sisi atigara toka kudhaki ndikwatinoko. Asi kakudhaki ikoko kwamunogara. Kune here dzimwe hanzvadzi dzamunoona dzikesa baba? Tinombozviziva mumadzimba mangu kuti vanenge vachigezesana kuti maybe vanogona mugesa vachinja usati zoziva kuti kwamusha kwamuvanhu kurarama. Kuti avapinda nehanzvadzi nemwanasikana. Songona vachingopinda vachinja usati zoziva kuti zvongona baba temtema ari kubuda. Kubaba magezesana handagezesana musikana. Saka nguva yanogezesa kuti ataona mushutu kuti atakuda bhaketi wapinda kugeza baba atimbotozongona baba kubuda kugeza wangove smart smart wakutenda wakutenda. Po taurawo sachi. Joyi akangwara tazvinzwa ende uri kumuteerera. Andi pana Maria. Pana Maria manje. Zvinomuti hanzvadzi yedu mukuru but ndesera naye zamwe kamusikana naye. Ndikasira mufana wangu but pa Maria. Ndinoona pabamba pake pacho. Simba rinayo chete kuti murume ataure chete. Wake. Wake chaiye. Zviri papa anongoudzwa zviri anoda kuita anongoita izvozvo. Murume wacho. Murume wacho. Pana sisi wangu ayo pakanyanya. Kubva wati nemiwo futi. Sati wachisizo makasiya basa kwaripo. Sota zvadai so neniwo wayo toti sekuru. Tibatsirei. Toda kuti titange tatora zvimahari zvamai venyu zvakasirwa hanzvadzi yenyu Mariya. Kana taparadza zvimahari izvozvo uyo muroora wemutorwa wamaitopomera mhaka dzaasina. Munofanira kutozokumbira ruregerero kumuroora nekuvabereki vake zvekare. Mukumbira ruregerero kuna tezvara venyu kuti mugone kurarama zvakanaka nekuti mukadzi wenyu maimupa mhosva dzaanga asina. Mazvizwa? 10 years. Maria arizizva. Atura mafema tsututu. Akutoshava tatatu nengavapechana tatatu andisununguradza kumabumbo nakushaya sekuti atotovaitira zvipi vandisunungura pachipomero chandaigara ndichipiwa. Sakanaka isai maoko kumatara asina sekuru ndomashandiro angu andinoita. Inini handitedzere pfungwa dzevanhu nemafungiro evanhu kuti ndingi muroi asi hanzi ndinobata muroi pano sezvazvo. Mazvizwa? Maria, taura. Ngaitire kwanza apa apitogo tizakonzera mangwara awo azadikira shire abwera zakonzera mangwara ngapira khala ufana kala unyumba zvakanaka muchabuda panze mumbonogara kumabhenji kuseri uko momirira sekuru shiri kana vauya ndichavapa mushonga yenyu wokugadzira mushonga yenyu naikavazoko zvakanaka muzogadzirirwa mushonga yekuti ava vasunungurwe uyo Maria agonotakura hari dzake dziwe panapa naikavazoko nababa vagone kuuya panapa ndai munogara kuseri momirira sekuru shiri ozopai mushonga baba vanogezesa overai maoko musumukere tauzonzwa baba kuti vanenge vachibatwa pai pavanenge vachigezeswa. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV.